Makadi muri Zimbabwe kufara kusangana nemi pano pa Sly Media TV yevanhu. Zita rangu ndichitwa Pelagia Wakamupurwa kana kuti Sokostina muri Zimbabwe. Pari zvino nhasi ndiri kutaurawo ndiri padare raTateguru Ndudzo kwatauyawo nemudzimai anonzi Fortunate ane makore 33 ekuberekwa. Mudzimai auya kuno kudare achitaura nyaya yake kuti ane matambudziko akawanda wanda ari kusangana nawo mukati meupenyu hwake, kusanganisira kuti mukati memhuri yaakaberekwa mudzimai vakaberekwa vari vasikana vakati wandei, asi hakuna anoroorwa, vari kungodzengerera nenyika. Iye vanotaura kuti handina kana chandinobatawo chinobatika mukati meupenyu hwangu, ringava basa chairo, hakuna basa randinoita, ndinongodzingwa. Saka ambotegei ndisvike kuno kuna mazvikokota anoona nyaya idzodzo kuti chii chiri kukonzeresa kuti matambudziko akawanda wanda ari kusangana nawo mudzimai uyu. Mudzimai kutaura kwatiri kuita muri Zimbabwe abva kure kuSouth Africa, nyaya yekuti matambudziko anzi kana dambudziko ranyatsa kusvikira chairo unokwira bhazi, unokwira ndege kuti regai ndibatsirwe. Saka nhasi tasvika pano padare raTateguru Ndudzo kuti tinzwe tsanangudzo kana kuti chii chiri kukonzeresa kuti mudzimai asangane nematambudziko iwaya ndangopa muchidimbu zvichitira kuti zvizere tichange tizonzwa tapinda mudare raTateguru Ndudzo. Ndisati ndazopinda mudare raTateguru Ndudzo ndofunga muri kuona pandakagara pano, ndakagara pano pakanaka. Aiwa, toda kukuzivisai kune avo vanouya kudare kana kuti vachada kuuya kudare raTateguru Ndudzo. Aiwa, mane pekusvikira pakanaka, muri kuona ndakagara zvakanaka kaini Sokostina, handicharohwe nezuva. Saka ndoda kukuzivisa kuti pano pasekuru zvoda kuzivisa zvakare kuti kuno unogona kutogara paTateguru Ndudzo uchitogugula uchitonzwa zvese makohwa ese amunodai kuti Sokostina nhasi vati chii, unenge uchitokwanisa patova neWiFi. Saka ndichidzokera munyaya yedu yandafambira nhasi, regei tichipinda mudare raTateguru Ndudzo tinzwe tsanangudzo dzemudzimai iyeyo abva all the way from South Africa. So ngatipinde tinzwe zvisere. Tateguru. Aiwa, ndiri mutano mupwiri wakadini kunhumba Nopiwa kuri nanewo. Zvino aiwa, hazvina mhaka mukaranga, ndichakupandira ndokurevedzera maviri matatu. Ndora ndorevedza Hongu ndinozvinzwa. Maviri matatu maererano nezvinochekuita neupenyu hwenyu zvakonzera rimwe muri mudare rimwe. Moyo wako wakasimba. Hongu. Machinda handide anozowidza mudare. Anozochema kana uzova chokwadi. Aiwa, handichemi. Ndoda kukupa mubvunzo mumwe chete. Machinda, uyu mukaranga uyu mupatya. Kutaura matwins. Hongu.
iwe uri mukaranga kuita jinda chinda. Ichokwadi. Zvinondoda kubvunza vadari mese muri pano. Uyu achikaira ari mumachete kuzopanda nhaurwa dzematare amunetsa mukati memusha. Ari mumachete makamboona ire mapatya machinda achisiyana. Twinonga anogara kuBet Bridge. Tetekera. Uyu unobuda nemudunhu kumshando yake kumaZululand. Zvino kana yewoti rimwe jinda chinda rake riri pano pamaringi apo nemaZulu. Sandiwe ere mugwagwa waanotekaira nawo achiuya. Zvinayewa hapana mhaka ipapo, hapana mhaka. Tetekera, usaende mberi kwangu. Munodara ndoreva machinda. Zviro izvozvo zviri kurengedza kuti munhumba mavo, mudzinza mavo vakaita mhanda panda, havatsikidzane ava. Chokwadi. Aichokwadi hatina kumbobatana. Machinda, marona dare. Kana mhepo yosvika kuti mapatya abvanzangurane zvokusiyana matsikiro, imhepo kwayo iyoyo. Mukaranga Sekuru. ukatevedzera zvandichakurayira nekukudzidzisa pano, dambudziko renyu rinopera. Munzwa zvandoreva? Hongu. Vapera zibambo ravo rakaparura nenhau dzehondo dzemukati memusha mavo dzekurwisana kwavaita nemakona avo. Sandiro here zibambo rako riripiwe? Vakaparara kudhara handitovazivi. Ndozvototi tategura kuti baba venyu mimi vakafa nenhau dzekuti mumusha menyu mune kurwisana nekubatirana makona unoda kuradzana ukuru. Saka ndozvakaita kuti baba venyu vaparare izvozvo. Zvino zibambo renyu raparara pakaita nhundira matsime mudzinza machinda yakatora mhepo yemufi kwakuigadzira nemishonga yakaipa yofuratidzwa mumusha. Kana hondo dzaakuuya dzehuroi, zibambo ravo ndonenge rakatungamira. Saka mhepo iyoyo payakagadzirwa yaiswa munhumba menyu. Zimai rako rakakubara iwewe rakatemwa nyora kumusana. Nyora idzodzo machinda radambudziko. Zimai remupwero riri kutodzimbikana kunzwa kutsva nekuvaviwa. Asi ndiri kuringidza ndoona roenda mune vezvipfugamo nematare akasiyana siyana. Asi dambudziko iroro harisi kugadzirika. Unochiziva here zvandiri kurevedza pano? Chokwadi. Vakatondodza musuna vakati vane chinhu chiri kumusana kwavo chinopisa zvokuti marimwe zira vanaotorara. Hanzi chinopisa vamwe vanoita zveparapara. Hanzi chikatopariwa panotorira senge pane chinhu chakaomarara pamusana pavo. Machinda. Marona dare. Mukanya. Sita. Sita. Akateerera zvekudzinzwa ari kutenderana nenhare nezvekutaurwa nasekuru zvaari kupandirwa kuti aiwa mai vake vakatomutaurira mashoko mamwe chetewo. Mbwere yako yaita hui, nhai Muchinda.
asekuru yambopanda here dare iri kuruzhinji. aiwa haina sekuru Hey, haina tasekuru ndo matara angu andinoda Machinda. Iwa. tinotenda aiwa ngarivhenekwe Naurwa Machinda ngadzivheneni. Iye achiramba kana kubvuma. Monzo arandorevedza Machinda. tinotenda tasekuru Zvino iwe nhasi uno apera vane goma koma hanzvadzi yavo iri mumusha hombe iri mumusha mavo yava kuti ivo mumusha mavo anogona kunge akabata aine kushereketa kwaainako kwaari kuita. Munhu arandorevedza chokwadi sandiro here mukaranga. chokwadi tiri kungofungidzirawo. Zvino ndoda kukupa mushoko rimwe chete. Iwewe uri mupatya sandiro. Chokwadi Hanzvadzi yako iwewe payakatanga kuita rusaruro pauri pakukura ichikuona ese mapatya, anga ati here ava mukweguru vanga vasina vangaroora vachangoroora vaitotida tese vakazongotanga kungondisarudza ndandisati atomboone chandachisiva. uri kuona ipapo iwe ndo pawakaiswa mhepo yechikwambo. Iwe uri mukaranga wechikwambo. ndogara ndichizviudziwa kumaparo. Uyu mukaranga wechikwambo uyu mukweru ane nhumba, ane muchinda wake waanawo munhumba, asi ari kusemwa. Chiso chake chakadzima kunyange mukamuringidza. Kana imachinda mukamuringidza mukaranga, ndikataiwa Machinda paita mukaranga anoda ndiranga mude ndiani? Ndiani Machinda? Revedzai uyo mukaranga aripo. Saka wosiya ruvengo unandikuudza siyana nehanzvadzi yako, siyana nayo, siyana nayo. Icho chiri kutopa kuti zviitike izvozvo imhepo yakaipa iyoyo iri kuparadzanisai. Vanhu ava vakavengana Machinda vari kubvanzurana kuita mapato mairi ive vari vapwere vakabarwa. Ava mhiko yakapuwa vanhu avaroorwe, avaroorwe mhiko. Kana waroorwa unogara ukagara, Muchinda achitaka kutarisa kuti ndingaende kunoripira mapadza chirombo chakadai ichi. Monzo randoredza Machinda. Sandiro remukaranga iwe nemuchinda wako makagara mese muri kuitana sei? kutongogarawo hangu asi unochingoona kuti munhu atombode nezvako asi ndindenda kungotsaka ndosvika rini ichingogara haana here mazwi anokurevedzera iwewe kutaura kuti maonero anokuita anokuona mhando mbiri, kuti pane imwe ngura anokuona uri mukaranga wake, pane imwe ngura anokuona uri chirombo chaicho. ndozvaanongotaura kuti iye anoti akamboendawo kwaakaenda akaudziwa kuti unogara nemukadzi wechikwambo. Saka iye anongoti inini ndinotongoona dzimwe nguva ndotobvawo kubasa ndichoti mukadzi asi ndichingopa ndinongosvika ndichikuona ndotoona uri chimwe chinhu. Machinda ari kuwirirana nedare sekuru tichokwadi chamuri kumupandira tiri kukumbunyikidza. Aiwa sekuru, Saka siyana nehanzvadzi yako iyi muri kureva zvakafanana, asi pane mhepo yemumwe chete wandiri kuona uyu. Pakubarwa kwenyu kwamakaitwa nezibambo renyu pane umwe chete akabvutwapo.
pane wenumber 2 akaparara. Kubata pfuma panhumba penyu kuti mumwe nemumwe iwe pachako uri kushava, iwe uri kushava, uri kutsvaga mapadza. Chavari kushandira hapana. Hapana Munhu arandorevedza chavari kushandira uyo hapana. Ava nemwaka yakawanda ari mhiri asi chaabata hapana. Nhava izere mhepo. chokwadi nokuti kubasa kwandinotoenda ndakatomboshanda ndichienda kubasa zuva nezuva. Ndakazongoti ndakangorwara fulu kubva ndatomiswa basa kwakutopera kwaro. Pandatanga kushanda mazuva 2. Mazuva 2 acho ndotokilina imba yese asi ndinonzwa kuti hanzi washanda hafu day. Ndotopuwa mari yekuti aha itori hafu yevamwe anoshandira zuva rese. There's no food here. Zvino kuuya kwawaita pano uyu mukweruru, kuuya kwamaita naye pano, kuuya kwake uyu mumwoyo make anotori nekumwe kunhumba kwaari kuti ndotekaira here kana kuti ndodzokera ndisina kuona vanhu ndoenda here, kana kuti ndodzokera ndisina kuona vanhu ndoenda here, kana kuti ndodzokera ndisina kuona vanhu. Muno muZimbabwe uyu mupwere uyu ari kuti akatarisa mupwere otarisa kumusha kwemupwere ofunga mazvi aripo ari kukandidziranwa nekuti daka iri muchinda uyu zvaari kusangana nazvo pamukaranga uyu ari kuenda kune veropa rake kumusha achivadzidzisa zvese. Sandizvo chokwadi munhu anotongoti chero mukanetsana kanhu kadiki diki atomhanya otoenda. Ndaitombodiwawo nehanzvadzi dzake vachichonditomakoti asi akazongopedzisira munhu aingoenda achinotaura zvinhu zvisiri zvamusaka pangu. Vese hapana chandida. asi nhumba yako unoida. Ndoida tateguru nokuti ndofunga kuti ndakambobva pamwe saka ndobva zveherapa. Machinda wariona dare ada kubviswa jinda chinda riri paari asi mabvisirwo aro arinoitwa jinda chinda iroro. Munhu wekutanga wandinoda mudare mangu muno zimai rako rakabara iwo. Mai vanokubereka ndiye munhu akudiwa. Ndiye wandoda Machinda, zimai rako. Nekuti zimai rako rikasauya pano kuti ndiri chenure, ndiri takanure runyora rwarakatemwa iroro, ndikagadzira dare iri, zimai rako rinorohwa nedare nekuda kwerunyora rupi uroro. Ndandorevedzera mukanya kuti amai vako vanodiwa panapa. Tateguru asati wagadzira dare utange warapana namai vako, iwe unofanira kuita wechipiri kubva pana amai vako. uyezve akadziregedza dzakadaro achanangwa huroyi nevapwere, anonangwa huroyi nechi nevapwere. Ndomusaka nemuchiona iko zvino mukaranga uyu ari kugara achitochuchika nekuda kwevapwere vake kuti vapwere vangu tinopa kuti vasabatane chii nekuti vari kuita mazvake mazva anoswero garo chema nenhaurwa iyi. Chokwadi vanogara chingochema. Munhu andorevedza Machinda. Tadaro ndakuchipindurira kusungwa kwemhepo yezibambo renyu. Ndopedza dare asi chandoda kuti uite harina mhaka nekuti avapwera avanda mazvake mazvake. Kana uina mumwe chete waunonzwana naye ngauye mudare, asi zimai rako ndiri kurida mudare. Zimai rako ndiri kurida mudare Machinda. Panhumba pevapwera idambiro, dambiro, dambiro, idambiro pamusha pava idambiro Machinda. Vanotekaira voenda kune vezvingerengere
vanorevedzwa rakawanda rakasiyana-siyana panhumba pavo. Vamwe vanoti kune mukova nedumbu, vamwe otaiwa igwambo, vanorevedza zvakawanda. Ichokwadi zvinongogara zvichitaurwawo kumaporota kwatinenge tichienda. Kunze mukova nedumbu aripo panhumba. Ichokwadi. Marumwe zuro riya pana sisongo anonamata kumasoro. Satakangonamata zvekungonamata akapedzisira kutobatwa nemhepo iyoyo yenyoka iyoyo. Takatozotambura kuti zvipere pavari. Sachero kwese kwaini ndaitombotiwo ndikabata kunamata chaiko chaiko ndaitongoona imwe vision yenyoka zishato. Zvekuti dzimwe nguva iye murume ndogara naye aizopedzisira ndichirega kunamata kwacho kana uchiita zvaunoita izvi. Mariona dare machinda. Hondo ndo zvadzakaita. Mhepo dzako dzese idzodzo, matambudziko ako ese wayo ndichamagadzirisa pasina muripo wandokuripisa. Atenda. Ndazvandorevedza. Atenda. Kana varipo vanoda dare ngavauye kudare. Nonzara ndorevedza machinda. Nekuti ini mutemo wangu handibvise mhepo pauri ndichiisa pane umwe. Chokwadi. Kana ndabvisa mhepo yakaipa pauri ndinoiparadza zvachose. Kureva kuti umwe nemumwe weropa rako anopfurwa nei nemhepo. Munofanira kudzokedzana. Ndinofanira kuzotsika panhumba penyu kune zimai rako iwe. Unzo zvandorevedza. Tiri kuzvinzwa. Sandiro remachinda. Ndonopumhana nemhepo idzodzo. Musha wopfura mhepo, musha uchena. Zvinodare rinenge roda vakweguru. Nokuti haungakwanise mukweri mukaruka wangosimudzana neni pano kunoti tucha munhumba menyu. Munzara ndorevedza. Unorinzwa here randopanda. Tiri kuzvinzwa ivo havatomborambe nokuti paitogara pachitongonzwo nevemachechi panofanira kuitwa munamato newemaprofita asi vanhu vanenge vachingokandidzana uyu oti handidi uyu oti anoda. Havazvigoni, vanotya kufa machinda. Panobaya panhumba penyu panouraya. Unonzara ndoreva mukanya. Vanopatya vanenge vachizviona kuti havapatsike apa. Ivo vopana mapisi ekuti iwenda iwo ndonoti unogona iwenda. Pari kutyisa panhumba pavo hapatsikike apa. Idambiro. Ndodambiro iroro. Zimai rako iwewe. Ndo zvandorevedza. Zimai rako iwewe. Iwewe. Rikaregedza nyora idzodzo. Muchamunanga huroyi. Imimi. Muchamunanga huroyi. Izvo zvirimo mugwanza izvozvo. Reve zvipfugamo pavanenge vachitorevedza kupara ikoko. Vanenge vachitorevedza zvakare kuti ndezvekumachare usiku. Unonzwa zvandoreva? Hongu. Pavanenge mai vako vachiparwa vanenge vachinzi ndedzei? Vanonzi ndinongonzi pane chinhu chandakaisirwa munyama yangu. Vamwe hanzi vanotinyora nokuti vanoti vakambochekwa-chekwa nyora. Asi hazvina kumbopera. Hanzi zvinongopera madhesi mashoma. Zobva zvatanga kutanga zvinototanga zvakatonyanyisa. Hanzi chinopisa zvokuti ndoshangana pekubata. Ndine mubvunzo tateguru. Revedzana. Nyaya yekuti amai vauye kunoku vatange kuuya ndiyo. Ndainzwa. Ndainzwa. Vanobvuma here amai? Havarambi nekuti pandakatuya nezuro vaida kuuya wasi ndakangoti wati handina mari dai ndine mari taenda tese. Vakatongoti uzoudzawo sekuru nezvedambudziko rangu. Saka ndowandiudza iwe. Aiwa. Ndowandiudza, ungandiudze iwe. Vanenge vajaira ungatsika here kubva kwaunobva wouya iwo ndo wauya kuudza ini zvaunoda. Vajaira kuendawo kwavanoudzirawo vane zvisingaonekwi kwavanenge vachienda. Pane here pandasiya dare rako? Handina umwe mubvunzo. Wekuti inini ndinomboendawo kwandinoenda ndichinzi hanzi ndine mudzimu wakaiswa pandiri asi inini handiudi.
handitangi ndataura zvemudzimu. Unonzwa zvandoreva? Ini ndati wakaiswa chikwambo iwo mumwe akuti wakaiswa dzimu. Dzimu hapana munhu anokuisa dzimu. Dzimu unouya wega. Unonzwa ndiri kureva? Mudzimu unouya wega. Ndo musakani iwe waiona kuti ukaenda kune zvipfugamo unenge uchitambudzika zvikurusa kusvika jinda rako rakurevedza kuti aiwa chisiya zvechipfugamo kana zvinhu zvakadai zvidai. Chaikutaridza hondo idzodzo idzimu, asi dzimu iroro raendeswa nenzira dzisiri idzo, uyezve wacho wakasviba. Saka handirevedzi zvedzimu. Zvedzimu haungarevedzi wega kuti kwanza haude dzimu. Unorinzwa ndorevedza mukanya kwanza iye handide dzimu. Ina handirevedzi redzimu kuri zvino. Tombotanga tarapana topumana. Kana dzimu riripo rinouyawo rega. Se nemhaka yeiwo uchiti haude dzimu. Handingofarirawo zvezvi. Ndakati kana zvishuya ngazvive zviri zvechinamata. Iwewo ndowakadaro. Nokuti vanhu ndakambodza mama wangu ndikavabvunza nokuti ndakakura ndiri munhu aingorwara. Saka ndakazoziva kuti chaita kuti urware nauye kuti une mudzimu uri pauri, asi mudzimu uyu wakazopingwa nezvakaipa zvakaiswa pauri. Saka ndobva ndabvunza mama wangu kuti pamaifamba neni ndiri mudiki ndichirwara maiudziwa kuti chii. Ndobva vati handichazivini, kwaingonzi wakagadzirwa uchiri mudumbu. Ndikavati saka sei inini ndichinzi ndine mudzimu uri pandiri. Vakatanga kutoti zvemudzimu zvekudhara, vakatanga kutoratidza kuti havasi kuzvida, havasi kuda nezvazvo. Machinda yero basa ina handirevedzi remudzimu Machinda. Ina handirevedzirei remudzimu. Ndosaka ndakuudza zvawakaudzwa nezimai rako kuti dzimu rakanga rataurwa asi rakapingwa nezvakaipa nemhepo yakaiswa pauri. Ndozvandangokuudza izvozvo kuti mhepo yakaipa yechikwambo ndo yakateketerwa pauri. Saka izvozvo ndo hondo inoda kugadzirwa, asi pakugadzirwa kwazvo izvozvo anoda kutotanga agadziriswa zimai rako iwewe. Nemhaka yerunyora Machinda, sandura ndarevedza here ruri kupa kuti musana utsve. Sandura ndarevedza here naimukaranga ndiroro. Zvino ndo zviri kudiwa pano, zvehosha dzinouya mauri izvo tinozorapana. Mitombo yekurapa izvozvo iripo, hondo huru iri ipapa. Mondo zvandorevedza Hongu tatengu. hotori neimwe mbwere gomakoma rako rine mishando yaro yaranga richiita zviro zvichitekaira mugwara rakanaka, asi kuri zvino zvadonha zvese zvati mbombombo. Ndiani wako? Iye mutwini wangu munhu akatombobudirira akatoita dzimota dzake akaita sei, asi izvezvi haana chaanacho. Akutofunga kutotengesa nemastenzi zvese zvanga akatenga. Musuno ndakatozomumisa ndikati wadi kumbomira zvava kutosara usina kana chaunacho. Koita vamwe sisi wangu vari ukoko kubridge ukoko havanawo murume, asi zvinhu zvavo zvinoti zvikaenda zvongozoti usara vasina. Ndiwo vanhu tu vanotombobatawo mari. Ininiwo ndine vamwe futi sisi wangu haiwa chisiyane nhoroondo dzako idzodzo. Ndo zvandakuudza izvo kuti zvirimo mumushamani. Sandiwere naye mukanya tingawanze mbambo Machinda pachitewe cheshindi, asi dare rako ndiroro. Saka rava kwauri iwe ucharevedzana nezimai rako. Zimai rako rikadekara kuti aiwa roda kupinda mudare ropinda mudare, asi kana richinge raramba hazvitadzise inini kugadziridza dambudziko iroro pauri. Noga zvandorevedza uyu murawo Machinda, nokuti munhumba moda kuzoti ndinotsikamo. Vangabvuma kuteera here havarambi.
Kuti uyai mangwana vanogona kuuya. Ndichazama kutaura navo. Havarambi. Nezuro vaikatoti dai taenda tese manje handina mari. Shungu iripo kune zimai asi mapadza ekukwira zviguruguru ndo akanetsa vaitoda kuuyawo nemwana. Ngauye kudare ndopandotanga kupa mukaranga wemiti. Asi kana vatadza varamba ina handiregedzi kugadzira dare. Ndikagadzira dare rako rinonova rova. Munandurwa machinda. Rinonova rova zimai rako iwe. Dare rinonorova zimai rako. Saka ndo pane ngozi papi ipapo. Kana wozouya dare rarova ina handizozivi ndokuripisa ndendoripisa machinda. Nekuti muramba unopeta uchakanyorova ndendoripisa. Ndambotaiwa dare rako nekuti iwe wauya nemadzisahwira ndicharipanda pasina muripo dare rako wopfurwawo nemhepo uri kunze ikoko. Zvino ndo dare rangu machinda. Zvino aiwa ndo Matare kazimirira pano. Ndikatimusire mukana wekuti ataurawo nezimai rake kunzwa kuti ringateera here vachiri kunona kuti mapadza akunetsa kuti iye anokuti vasumudza wodzoka vese pamachete. Aiwa zvina mhaka. Muri yeZimbabwe kubuda kwatiri kuita panguva ino ndisangana nemi zvakare tiri kubuda mudare ratete Gurundudzo, dare remudzimai wandanga ndichitaura kuti wandauya naye kuno anonzi Fortunate ane makore 33. Handikwanise kutaura zvakawanda asi mangozvinzwira kuti zvabuda mudare ndezvekuti aiwa mukati memba yake mudzimai muno zvakaitika nevabeni nababa vake vachiratidzanawo masimba. Zvakare avazisa kuti aiwa akusi kuti murume haakude une chikwambo chiri pauri chinoda kucheneswa. Zvakare avazisa kuti aiwa kuti dare iri ndigone kuriita rinoda kuti iwe uye namai vako nekuti amai vako vakaiswa nyora kuti zvizokonzera kuti mufunge kuti ndo vari kukonzeresa. Saka isitangomirira seSlai Media TV kuti tizoya zvakare tichikuudzai kuti dare richazonge richigarwa zvakare rina amai vemudzimai uyu achipiwa tsanangudzi dzake. Saka ndiyo nyaya tanga tinayo muzuva nhasi tiri pano pamusha kana kuti padare patete Gurundudzo tine mudzimai. Zvakare ndada kukuzisai kuti pandapinda mukati ndangozviona asi ndekuti ndine makuhwa regai ndizvitaure muchange mune TV. Hati murikuona uchida kuti kana urimo mukati momo munenge mune mukana regai nditi mukana wekuti unenge uchionawo mamwe maprograms umwe unogona kutopinda une dambudziko iroro uchifunga kuti zvinosekuru vanorigona here. Aiwa unenge wakukwanisa kuzvionera paTV mumwe achipupura kuti aiwa ini ndakauya pano ndichibuda ropa rakamira, aiwa ini ndakauya pano ndisina basa ndakwanisa kuona basa, aiwa pano pane technology, aiwa achiziye china zviri very smart majara kama smart TV. Saka ndako kuzisa kuti ndo zvinenge zvirimo mugore 2025 mudare matete Gurundudzo mavandudzwa munenge makanaka unenge wakachena ukagara zvakanaka. Saka ndozvanadango kuzisa zvakare regai ndikuise kuti sekuru tate Gurundudzo regai nditi avangogumira ipapo zvakare uri kunze kwenyika. Vamwe venyu munondifonera muri all the way from Canada, England naisokostina dambudziko rangu rinopera here. Ndoda kukuzisa kuti tate Gurundudzo vanozvigona unongofonerana namba dzidzo dziri pascreen ovaudza dambudziko rako tate Gurundudzo vanokwanisa kukubatsira matambudziko
zvakasiyana siyana. Kune vane matenda ane makore nemakore, unonzwa munhu achiti aiwa ini ndanita nekufamba, aiwa haikona kuneta. Ndoda kukuzisa kuti zvakuchiperera pano. Nhamba dzatateguru ndidzo dziri paskrini, idzo dzataisa paskrini. Mukazenge makupanana ikoko makunyeperana, haisi mhosva yangu, ndati nhamba chaidzo ndidzodzo dziripo paskrini. Saka regai ndikutende nekuona chirongwa ichocho, ngatidzifambire chirongwa chandinoya nacho ndichiitawo nyaya dzakafanana neidzodzo. Zvakare kana muchida kuti inini Sokostina ndisvike kunenge kune nyaya dzinotyisa dzinokatyamadza, aiwa nhamba dzidzo dziripo paskrini, munongotibata. Until we meet next time, don't forget to like, follow and subscribe. Ndambokuudzai kuti panapa panaka mazviona, chinguya uzvionere uyezve uya ubatsirikane hanzi natateguru ndidzo kupa kuturika. Unoya panotaura nyaya yako mobatsirana. Regai ndikutende. Until we meet next time, sarai zvakanaka.